Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent, nangoti ndingogadzira ka short video straight to the point, ndobva ndabva zvangu panapa ndokusiyai mune mubvunzo kuti ramangwana redu senyika richazovei kana vanasikana kana anamai kana hanzvadzi dzedu dzichidai so. Pane video clip ndoda kukuratidzai, I think it's 1 minute long, revanhu vachitamba ku-event yeZanu PF. Hanzvadzi dzedu dziri kukura dziri kutozviona kuti ukanotamba maiweri uchizunza mazakwatira unopiwa mota. Maminista anokuona, unowanawo mbinga ikoko, takutopinda muchifambi. Ndosaka ndapa video rinoiri title yekuti ZANU PF iri kukurudzira nekupromota chifambi. Yes, ndizvozvo chaizvo. Kuoma kwaita zvinhu kwasvitsa vanhu panguva yekuti people they are desperate, they can do anything. Right now ndikakutaurirai kuti kuCape Town ezvino izvi vanhu mazimba hombe dzavari kuvhura uzomboda. Pane a group repaTelegram ezvino izvi rekutoti ritori official, ritori ne 70 something thousand vanhu mazimba arimo imomo. Ukapinda mugrupu iroro zviri kuitwa imomo ma1 mazimba, vakomana ngochani varimo imomo vari kutengesa, vasikana malesbian varimo imomo vari kutengesa. Situation ndo iri kupusha vanhu kuti tisvike patasvika apa. Pandataura video iri handisuzorebesa, ndangota 5 minutes or less, ndo handabaya zvangu panapa nditika pandoda kubvunza mubvunzo uyu kuti uchiona zvakadai so amai vako vachitamba parari, hanzvadzi yako ichitamba pamusangano ichitambisa zvichidai so, kana kuti mukadzi wako achidai so, unofilawo sei? Unonzwawo sei? Ndisingapedze nguva rega ndingotengesa hangu gwenzi rangu ne2 maproducts aya. Ndowanda sei ndowanda kuplayera video mozionera mega. Handitika gwenzi rePhytomed ndo gwenzi irero. Everyday totaura nezvaro. Kana une mubvunzo bata manhamba iyaya ari pascreen. Kana uri kuSouth Africa bata fochi. Kana uri kuZimbabwe wobata nyari. Ndo vanhu vacho varuta sei varuta zvinhu zvamanje handiti gwenzi rinoshanda ende ndiri kutomborishandisawo inini. Ndikutoona dumbu rangu rita sei riri kudzikira. Ndaitomboridhauta but enyu zvindakutoribhilivha zvekutota sei zvekutodaro handitika. Ndogara ndichitaura kuti vanhu ngavarongeke. Upenyu hunoda vanhu vakaita sei vakarongeka. Saka kana uri muSouth Africa une bhindauko rako rauri kuita, une ka small business kako kauri kuita, handitika aiwaka ndikutaura kuti vhura account, register company, handitika. So open an account, register a company in South Africa, handitika. Bata Owen panamba idzo dziri pascreen idzo. Bata Owen panamba idzo dziri pascreen idzo. Womutaurira kuti Owen ndabva nekuna DJ Oli, vataura ivo kuti iwewe unokwanisa kundiregistera company yangu, unokwanisa kuita sei, unokwanisa kundivhurira a bank account. So bata Owen panamba idzo. Owen anokuita sei anokuitira mutactic wacho. Right, ndisingatambise nguva rega ndipinde muvideo muzvionere mega kuti zvaimbonyatsofamba sei, zvanga zvakaita sei, zvanga zvakamira sei. Tozotaura zvizere mushure mekunge maona the video iri.
Right, mazvionera mega. Handina chekutaura, handina chekubvisa, handina chekuwedzera, but mashoko angu ndataura video risati ratanga, ndo zvatinazvo izvi, ndo zviri kuitika izvi handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to it is bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.